ndio muno mnasi tutsara chidaidzisi nona wakawanda Mutsvangwa Patrick ndiye changamire nyaya pamberi penyu, nyaya yakambopinda mudare menyu muno mugore rino musi wa 17 July 17/05/2024 yaunzwa zvakare namutsvangwa Zakaria achiunzira futi zvakare kuna mutsvangwa Patrick. Panapa nhasi auya nenyaya yekuti nyaya ndeyekuti dzoka kudai tipedzise nyaya yekunyenga mukadzi wangu yakapinda musi wa 17/05/2024 ikatadza kupera. Ndoda kuripwa nemombe 2 yanemboudza kuti ikakumarera yakapinda muno. Takasiya nyaya iyi was Patrick akati Zakaria akati Patrick ni baba wangu, wakatanga wachimaira kusvika ndakavabata vari mumba wakadanana nemukadzi wangu, ndinoda kuripa. Saka apa ichokwadi, mutsvangwa Patrick akati ichokwadi, ndakasvitsa shoko ndobva ndarohwa. Saka nyaya iri kukoti. Saka dare renyu changamire rakati saka totombomira nyaya ibve kukoti tozoitangidza. Yakanzi chii kukoti totangidza takaimisa nenhau kuti yange iri kukoti. Yakanzi yakanzi judgment kukoti. Taura zvakapuwa komiti yekurohwa wapiwa yemazuva mangani wakatoita zvikapera. imwe tsamba yakabva kukoti nhau idzi yafana, if you remember, nhau dzekuti vanhu vanobata munhu aine chii, aine mukadzi wake, obva arohwa tine similar case, ndobva ndomhangarwa kuti akandirohwa ende wakati zenge wapika iwo wacho wakarohwa. Takatozotsvaga maroya unotozoti watodii, watopuritswe. Munhau yekuti kana munhu atadza usatore mutemo kuendesa mumaoko ako, nekuti ukatora mutemo kuendesa mumaoko ako unorohwa munhu wobva afa. Chawagona chii? Ende panoda kuti vanhu tiverenge mitemo yako mazuva anaya inosungirira vanhu. Vangataure mutemo wemarriage act uriko mazuva anaya unosenza unoti chii? Saka muverengi ngaimimi nekuti ndombi zvatoka muri madzishe munotonga sei kana musingaerengi mitemo inenge iriko. Inoti kana makachata panofaini mukadzi yanenge aine chachi. Pakuroorana mukadzi ukanga waroora usinga achadi unokushayana mutemo unoti murume akaita girlfriend mukadzi anobvumidzwa kuita boyfriend.
ndo uri pezo ende haubvumirwi kuti urowe chii boyfriend asi unobvumirwa kuti uendese kumakosi kuti inenge ichienda iye atobvumirwa kuti itawo wochienda kunotaura kuti une chapter ipi yemuchato kuti kana pasina muchato anototendera ndo mutemo yako famba muchiverenga mitemo inozii kuita kuti mangwana paramende akukwena nadini paramende akukwena nadini kati ndo mitemo inofamba ichinzi uyai muerenge mitemo munzwe mitemo hamwendi kundorava kana kuti painodhibhetwa hamwendi muchindopa maopposing yenyu kuti hai zvazviti zvine ichiitirwa kuti chanandira tizive zvagara maredio vachitaura kwawaitayo. New Marriage Act inotaura iyo kuti ukagara nemusikana kwemwedzi 3.6 3 months muchibika mapoto, pamunosiyana zvinhu zvamakaita pa 3 months yacho iyo nemusikana wako yese muri mese munoshare. Ukagara naye girlfriend for 6 months, for 2 years, zviro zvamakaita izvo zvopese muri chii munodi munoshare. Zvamazoita mese panguva iyoyo ukaita nemhuri yako iyapo aita mese maita mese. Muruwa zvinoita mitemo idzi, saka musakaiita musakaiwerenga, ndo pamunoenda munotora mitemo mumaoko yenyu modi ndo mitemo iri, ndo mitemo iri inogaidha nyika. Roora rare mazvokuda uchitoda hako kuroora, usingadi haudi haumanikidzwi. Mukadzi wako akatoda kuti muende usina kumuroora haadi haamanikidzwi. Asi pakazoiswa mutemo wekuti isu madzimambo tinochatisa, tinotaka tabvunza kuti makaroorana here, kana musina kuroorana isusu tinotaura kuti hatikuchatisi, takai madii nekuti chivanhu chedu. But uko kwanoenda osvika odii ochatiswa, baba hawapo, mai hawapo, hama hadzipo, vari vairi ochatiswa, ngotsvaga shamwari dzavo votodii votosainiwa zvanodii zvatopera. Saka mitemo mitsva iriko yamunofanira kuti muone pamunoita nyaya idzi. Right. Iwewe wakananana wakangopimba makaita sei? Pamusoro changamire ichokwadi kuti ndakangotaura naye ndichitaura mazwi ekupfimba, iye akaramba, ndokumva zvatopera. Hatina kudanana, hapana patakawirirana kuti tadanana naye, asi ndakazoshamisika azosenda meseji akuti uya ndikuda kuti ndikuonei, asi muuye pasina munhu ari kufamba, nekuti pane zvandoda kutaura. Vanhu vari kutaura zvakawanda, vanhu vanozotaura kuti pane zvaakuitwa pambapo, saka unouya pasina munhu ari kufamba. Ndobva ndatogara kumba, titoona dzatoma to 10 ambva afoni abipa, ambva asenda meseji kuti uchiuya.
pane zvandoda kuti titaura ndobva ndatosimuka zvekuti ndakataurana nemudzimai wangu kwakutosimuka mudzimai wangu akatoka imeseji yani ndobva ndatomunyembera kuti hava nekubasa kwangu ndobva ndatobuda pandiri kunosvika kuye handina kuziva kuti mukadzi ane matauriro anga aita nemurume wake saka ndibva atonditi kana masvika ndibhipei ndikuzarurei dhoo nokuti hamuzarurei harizaruke nekunze ndobva ndatomubhipa ndobva atozarura dhoo ndichizarura dhoo ndichipinda pandasvikogara pasofa pandakasvikogara pasofa ipapo akangonyembera kunge ari kubata-bata hake foni yake kwemaminutes ndopakamba patotanga kutotaura vanhu panze murume wacho nevamwe wake vanga ainawo 4 ko vanhu zvaita sei pandikuda kuti ndisimuke ndimhanye amba pane muzukuru akamba angodondibata ipapo nobva atondirowa nechigolf stick mandatodonera pasi ndatokwara vanhu matotanga kutondirowa ipapo zverotoni chii ndo zvine medical report yandakaenda kwachiremba ndatokwara paya ndo mabatira vakandiita wakazopindwa mujeri kuti makadi makatrepa munhu so ndo nyaya yacho iyeyoupi ndipa pamunini ndokutanga mashoko kune muroora ndokutotaura murume ndokuti ora chimudaidza auya wakagarira kunze achingopinda manjo achipinda wachimurowa ingozi yamaiita unona maimurakio joye anenge amupenyu dai makabva mamuuraya maiita sei so saka yakazoenda kukoti pandayakauya ndobvataregera kuti itonga nekuti yakanga iri emergency court rova wazoiswa community service yavakaitwa kushanda kuripira bhosva yavo yavakati yavakaita saka angadzoka kudare saka panoitwa sei vanonga wakaisa kuti ndikuda zvakati mombe mbiri mambo semamira zvakaita pachisina munhu chichabuda ngekuti awa zvavakanga varonga ndo zvakaita kuti uyu utozoenda kujeri saka zvinonga zvaitwa kupfimba mukadzi wemunhu hapana chavakaita nodai wakavabata wakarara uya yanga iri pufu yakakwana saka izvi kundobata matoungana haindudzi kuti dzatozoita dzikatoita machita changamiro ini ndinoona sekuti zviri nyore hazvo nekuti baba vari kubvunwa nyaya yavo yekuti shuwa vakapimba muroora asi muroora akaratidza waketsika zvekuti haana dani hapana chakaitika tichaona sekuti anenge asvika pakuti ndirichire uyu tezvara vangatoripira mambo ndokanganisa nyika muroora hapini kutotadza kwakaita iwo patsika dzedu hadzitenderi apa ndione chavanga charipira muroora akatorapa kudarana baba sikuona wakatiita nyaya iyi ndamboenda kufotuko ichizodzoka pamutemo wechiwanhu chemukadzi wemunhu apfimba saka vakatodarika mutemo sezara kunopfimba muroora zviro kwazvo vanofanira kuripira mambo kune iye murume wacho anotobatawo kuti ndakapfimbawo mukadzi wavo kana paonekwa kunzi chokwadi havana kurara asi kuti vakarara vese hapanofanira kuti vatonga kuti mukadzi wemunhu haapfimba vakaachangamira ndikuedza kutsigirawo ipapo pekuti izvo tezvara zveshuwa wakapfimba muroora kusvika wazotrepwa wakadaidzwa
wakaenda wakanopinda mumba wakatonogara pamasofa zvokuti dai ava vakanga vari kure vamwe dai vakatomubata murorai wakatorara naye. Saka zvirinai kuti wangorohwa ukashamuka diki diki kekuti wangotoshama mwana ndakakanganisawo kupinda mumba mako kuti wazive mangwana kuti zvakashata. Ndiani ane mukadzi panapa asingapfimbi? Mukadzi wese anopfimba. Muroora chaiye kana asina tsika. Murume sanokukanda shoko. Zvakune munhu apfimba. Pashata nyaya iyi ngepekuti muroora akandounza murume wake kwautrepa wese wani wairi avo kwautorova uyu pedza kuda mombe mbiri. Nyaya kukoti yakamudya akapinda pacommunity service. Chane rinoti hapana nyaya. Ngechokwadi chekuti mukadzi wese anodii anotodzimirapo. Kana ivi munotodzimira ipo Ndiri kuzvinzwa mambo munozvinzwa. munoita sei? Chimotitaure munoita sei kana mapfimbo? Zvakwandini ndotoramba kuti ndiri mukadzi wemunhu. Ndo zvakatetwa nemuroora kuti aiwa baba chero kana dai vakaendeserwa shoko rekuti baba ndiri kunetsana nemwana wenyu, baba vanofanirwa kugadzirisa kutodaidza mwana kuti yamwana kuri kugara sei nemukadzi, kwete kuti ndaona chanzi kuti ndinokuda nemaaudio nemameseji. Aiwa zvine ndiri kuda wafundiswa ngari wamuri kuenda unochema nawo wachibva wakurobo koborai madzimai. Aiwa zviya zvekutondorwisana nemumwe munhu ka ndokangotaura kurwisana nemumwe munhu ndinongorwisana naye kuti ndangorwisana naye ndokuda kwei apa kana tochimboti inini murume wangu aenda kunonyenga kusaiti haana kunyenga muroora. Aiwa zvino apa ndikungona kuti chakagumbura ngekuti dai muroora akangobvumba kurara natezvaka pasina zvese. Saka uyu muroora achisitikedzekeze anonyengwa nemunhu wese wese. Ndizvo zvoka ndokuti mukadzika ndozvatiri kutaura kuti vakadzi varume vangani vanokupfimbai murodhi hobho hama shamwari chii dzinokupfimbai asi munodii munoramba. Handiti handisi kuramba handiti ndati varume vanonyenga handiti asika ndati tezvara wane migano here yekunyenga tezvara mukadzi wemwana ndiwoda kutororera mate mukadzi wemwana kuwowa mate kuti dai ndatorana naye kodai akabvuma tezvara ndiri kungoramba kupedzi tezvara daidaidaitozvachiti anyenga nemunhu wokusaini kwete baba wakabereka Zakariya ndiri kungoisa pamuti. Isu hatisi kuramba kunyenga, tiri kuda kunzwa imi vakadzi kuti hapana shamwari dzemurume wenyu here dzakambokunyengai? Ndizvo ndakaita ndakazvimirira handina. Hamuna? Kana murume wangu wacho inini pano ndazogurwa nemapuwa zvawo ekuti murume wenyu handidi kunyenga. Hamuna varume vanombokunyengai muri murume? Haina handina. Inini handina. Ivi muri wana ari ega. Muri wana ari ega. Asi zvatinoziva vakadzi vanonyengwa nechii nevarume. Dai akanotaura kune murume wake ndanyengwa nani nabva munini. Handiti woisa pamaaudio odi woenda kudare. Muri kuona ndo zvinoitwa. Woenda kudare, dare rotonga rovaona kuti wane chii wane mhosva. Maaudio ari pachanga. Asi chinzwai hamukuteererai nekuti kuda pamunoza. Asi wakachienda kundodaidza uyu kukidhinepa murume uyu. Muri kuona? Waenda kundokidhinepa murume uyu wakaita instant justice yekumurowa ende zvodzi akarohwa pamusoro achibva adonha. Dai akafirapo mungadai muri kutaura here zvamuri kutaura?
iyo inenge yakuzviindomene achiri mazvinzwa ndo pacho patiri kutonga kuti pakange paine mhosva inzwa dzikisai maoko. Pachirungu vanoti wrong plus a wrong does not make a right. Murumbadzwa chitadzo ukachiendera chimwe chitadzo hazvisi zvakaita chitsvene. Iwe watadzirwa waenda unomutadzira nekuti yezvezvi right tomuti ngari uyu mangwani anouyawo futi achiti ngandiripe akandirowa. Tinosvika kupi? Ndiri kubvunza imi nekuti tiri kumupaka kuti bhadhara mombe 2 iye anouya achiti anoda mombe 3 umurowa kwaakaita. haana kuroerwa panze Kurowa kwacho wedha akaroerwa panze akaroerwa mumba akaroerwa chii hakuna mutemo unobvumira kuti munhu aite mutemo wake mumaoko. Kurowa munhu Isi tozoita basa rei? Ndo zvacho zvatiri kutaura kuti a wrong plus a wrong does not make a right. Urubona akabata munhu right wauya munhu handei kwani kwaishe undotongwe nani naishe. Even mujeri angadai asina kupinda mujeri but nekuti akatora mutemo ndokurowa uyu. Nhasi unotota kuti iwe wakakanganidzwa unoda mombe gani? Unoda mombe gani? Taura mubvunzo. Unoda mombe gani? Right, iwe wakarowa unoda mombe ngani? Dzinoenderana nekukwara kwangu. Ngani? Kana shanu. Muri kuzviona? So hatisisira chinokorekta formula yedu. Ndo zvatiri kutaura kuti akatora mutemo akauendesa. Saka izvozvizvi ndezvekuti uyu tinomuripisa, uyu mangwani ari muno ari kuuya achitaura kuti ndakarowa akatoenda kujeti torakani ndoda 5. Saka taakuripisana nekuripisana nekuti mwana wenyu akadii akatadza. Saka nekuti pakatadzika ipapo chitema hachidzorerwi nechimwe chitema. Vanoenda kuchechi makereke a wrong plus a wrong does not make a right. Saka wese vane zvitadzo chavangatoite kubhadhara kuna mambo kuti takakanganisa uyo achiti takakanganisa uyo achiti takakanganisa mambo ndodya zvangu kuti vana vakakanganisa nekuti akatondotonga ega asingabvumirwi kudii kutonga. Uyu akapfimba mukadzi wemwana kuine dzimwe mvana dziri mudhuze dzekuti apfimbe nemvana idzodzo. Saka dare munoti kudii? Tikadzora kudare ndimuchipe judgment yakutaurirai mutemo zvaunoita. pamusoro ndipangu pajudgment ndai kuti chikumbiro changu ndechekuti ukaona ine ndindozi muzukuru pakutanga runzi akasvika karowa munhu murume handisi kuchatoka yakurowana kwenyaya tongo handisizvozvinzwa ndachida kutsanangurira aita yekuti even parunzi akatirepa tine maaudience nezvimwe zvinhu zviripo zvinoratidza kuti iye ndiaitokumbira kuenda kuloji nemukadzi svika mukadzi azotaura kuti chiuya ikumba right ipapo ndapedza hangu right tikozoti panyaya yekuti uyu akabatwa kune vamwe 3 vakabatwa vasina mhosva vaakanyepera kuti vakandirowa asina kumurowa then uyu baazopiwa wake mhosva yake manje that izvezvizvi nekuti uyu asifana kuripwa handizvika but panapa izvezvitine munhu auya panapa ane matsamba ekuti uyu akarohwa saka tikufanira kuti timuripe futi. Saka uyu ari kuti isusu tikauya kuno kudai kuno iyo bva manya kukotu
toyakudai like zvakaitwa apa akaitakaenda kumasosha inzwa muzukuru panapa tine tsamba yemukomana wa anyatauraika nemuromo wake kuti ndakapiwa 2 weeks dzecommunity service nekoti koti yange yazvinzvera yaona kuti akaita mhosva akatoita mhosva yake ngekutora mutemo kuisa mumaoko mani ngezvotwana mambo panapa nokutidzosera kumasoti kwatabva nachitamutsanangura kuti panyaya yataurwa namambo yekuti uyo arongoti ada mumbe 2 nhasi like zvakaitwa kwashemasvosva kwashemasvosva akati aamuripisa baba nekuti ndibaba ishemasvosva vakaripisa vakati nini mudunhu mangu ripachakati nyaya bvatonzi yapera ichimonzi yapera chete pakangoita 5 days vataona mapurisa tsamba dzaakuya futi zvinzi then vatauya kanubva mabatwa vatabatwa nemhosva vabatwa nemhosva mubva vabatwa vasina right na isusu vatauyisa nyaya kunoku sezvo makanga mati yaidzoreka yadzoka kunoku nhasi tiri panapa kwabva kwauya futi dzimwe tsamba futi dziri kuti ada kubhadharwa futi saka ndozvatikutaura kuti a wrong does not correct a wrong. Munoramba muri mui makotsi ndozva zvatiri kuda kuti titaure naye panapa kuti iwewe ziva kuti wakakanganisa, iwewe ziva kuti wakakanganisa, chiitai kuti nyaya iyi iperere pano, poshaya anoendesa umwe chii makotsi, nekuti munoramba muchitendereka muchipera mari. Uri kupaona iwewe handidi wanga waendesa mapepa uko handidi akaenda kare chindoa withdraw tokupa mupurisa woenda wondoa withdraw noya mani wondoa withdraw mapepa nyaya ichidii ichipere. Iwewe hapana kuripa kwaunoripirwa, iye hapana kukuripisa kwaanodii kwaanokuita. Iwewe ukaendesa nyaya kukotu isu tichakudaidzawo kuno kutoti uya udi uzoripewo nyaya yakadii. Saka munoramba muchidii muri mumakoti muchiripirana chizova kuti iwe chiita pride uri baba wakakanganisira mwana handidi. Iwewo woziva kuti wodzora pride yako uri mwana wakarohwa baba handidi. Nyaya yenyu yochidii yopera. Zvikutaura kuno mudzimai wangu akutondipinda kufungura amwe nakumba kwedu iyeyu nasabo mutsvanga vari kushungurudza mudzimai wangu izvi zvikanzi pari kutambiswa mainput macho vari kukanzira iva baba vari kukanzira mudzimai wangu inini ii ndoita basa rekudhiraivha ndinokurodza ndinokuda kunzi mudzimai wangu autokungura kuenda kumba kwedu hachakwanisi kugara mumusha nekuda kuvarume vavari tuiwa iyeyu nasabu muna wangu wake aripo pasiri muri uzvitwa sapo chindogara ine mhuri zvakadii. Hatichadi kuti nyaya iyi idzoke zvifuti zvakare. kushungurudzwa kwacho kwaari kutaura ndekwekuti alright dare ndiri pano ngaataure ndiri pano sabhuku mutsvana ngaataure mashurukiro ari kumuita mukadzi wacho alright. Uyu murume uyu haasi kuuya here achimbonyangira kumba kwangu iyeyo arapa kutaura nasabhuku kutaura nasabhuku aiwa mese muri tu muri pamwe chete zvese kufamba kwese kwamuri kuita uchiuya kumakoti kufamba kwese kwavari kufamba vari tu vachiuya kumakoti vachifurana vachidazo iwe nhau dzekuti uri wakabawa kunga wasaurikati hatidziki ndinomudari wari kubvisa kuti uri kutaura mukadzi wako ari kushungurudzwa papi nasabhuku papi taura zviri kuitika ndozvekuti zvakafanana tsamba yatanyorwa naishe zvikanzi parutambiriswa zvinhu wari kudzima zita remukadzi wangu mumusha kudzima raishe watozotinyorera tsamba matariche haasi kupera mumusha ndizvo here kwete right. Saka kana paine chaanenge anyimwa chiri mugwara rekupuhwa unochitaura nguva yakamakoti right chitaura iwe ndoda kutaura pamataura zvekuti ndakaendesa matsamba kuichokwadi chakamira matsamba akaenda vana ndakati ndoda kurapa vana ndovakaya motikari
vakanditakurisa kusvikira zvaramba ukwana ndikatotengesa mombe ndizvozvo chiure chako. Saka ichocho chamataura ichocho handitochirambe ndo chakaita kuti ndiendese tsamba dzekuti vabhadhara maexpenses ekukwara kwangu, kwete kuti ndaendesa nekuti yaunzwa kunokwa makoni aisho. Aiwa, maexpense iwewe chiziva kuti maexpense ndo zvinoita chihure chine ndogara tichitaura muno kuti chiro chinopedza pfuma yemunhu imboro yake nemuromo wako kutaurisa izvozvo zvinopedza chii. Saka ziva kuti wakanyangadza kunopfimba chii murora. Oda kuti wakubvisire maexpenses echigororo chako. Izvozvo ndo zvatinoda kuti ngazvichiite zvipere. Imi mhuri yekwaMutsvanga wakanyangadza, iye akanyangadza, mese akarowa baba, iwe wakapfimba chii mukadzi. Iwewe chiita makosi ako uzviripire. Uyu makosi ake dare achakundozvionerawo makosi akakunza ari kudai. Muchipere zviro izvozvo zati mande unouya pano woenda unoidzidzwa nevakomana vangu panapa mande woidzidzwa nyaya iyo hatichadi kudini kuinzwa zvakare handiti. So that nyaya iyi muchipedzayo vanhu kwaMutsvanga mowirirana, wakakanganisa ndiwo wanyakanganisa pekutanga. Saka unofanira kuti uzvininipise, kwete kuti urambe uri mumakotsi munhu mukuru wakakanganisa. Okay. Mambo wangu maita ndipa mukana ndakaita kuburitsa zvimwe zvinhu zvakangoti one day panyaya iyi pamanzwa uyu mwana wangu mukoma wangu uyu munin'a wangu zvokuzonorohwa izvi inyaya yekutoti uyu akaoma musoro. Kuzokuzorohwa izvi akabvira kare ane musikanzwa mwana uyu akameta mwana naamai iye uyu anonyeka haasi uyu ega akanyenga uyu murora ane zvakawanda zvakaita muta ndipo panapa togona kutopuhwa maevidences emaitiro ake akatorara naye ari panapa. aiwa zvinogona kudaro right hazvina kumhanganwa. Iye sabhuku wacho usha mukoma wangu mukunzwa sabhuku uyu sorry sabhuku uyu dare ndindi rusunga tokuisa cheni uyu kwako kutoka kwangu uri pasi pangu teerera dare ndindamupa chanzi kuti ataura nekuti zviri kuitwa zvakaitwa nemunin'a wako zvakachiita hazvisiri correct. Saka ari kutaura kuti ngazvipere semusha tifambe semusha. Saka uyu sabhuku uyu akatora pamukadzi wake uyu mudzimai wake atorwa neuyu mudzimai haana mukadzi izvozvo 10 years nomukadzi atorerwa neuyu nanya handiriyo. Saka uya kwatanda kunogwa kuuya kuzondifotigadzirise pamusoro pazvo tapuwa tsamba iyo namasosva tichiti sabhuku wedu ngaabve hatichatobomuda. Sabhuku anouya kuzopupurira gombwe. Sabhuku anomira nevanhu vasina nemasaisa munoprotara munhu one musi muchechi muri nengatesera. So sabhuku wedu uyu hachamude. Ndo pane tsamba yakava naye kuti sabhuku wedu haana habatsiri haatumira nevana anokunobvisa futi mazita anenge aine vanhu vanenge wekutambiriswa chikafu chiri kubva kuna president wedu mafetilize kubva kuna president wedu. Iye uyu nenyaya yekuti uyu haana kuzokudirira panyaya yake yekuda kurara nemuroora hatina kukudirira nenyaya idzodzo manje uyu ndiatopusha uyu hasi sabhuku ari kupusha uyu ndiye anotova neproblem. Saka muti wati mukadzi waPatrick anga ari mukadzi wasabhuku waina iye zvinezvi. Aiwa uyu anga ine mudzimai wake asi uyu akazonopindira kumba kwasabhuku kumba kwemukoma wake uyu akanopinda kumba kwemukoma wake akatoenda
iye uyu Alright, ngati chipedzi dzikisai maoko. iwe muzukuru chisiyana nezviro zvekunyinga-nyingaji madzimai wano handiti iyi taregera kuti ubhadhare nenhau yekuti mese uyu akatora mutemo akauisa mumaoko zvinove zvinhu zvekuti iye zvezvi tinomuti abhadhare iwewo akakurowa sababa haisafanira kuti adi aite saka iwewe sekutaura kwataita unouya manje nyaya wondowithidhwa nyaya ine mapurisa unona mapurisa angu anenge ari panapa wondowithidhwa chi nyaya so ngati muchigara zvakadii zvakanaka handi idzo inyaya dzekutaurwa history yezvinhu zvakazviitika mudunhu kana kuti munzvimbo zvinonzi muroyera kure uzonenererwe nyama kana uchitsvaga machengetavhu kana wakadzi kana yako ichimira sereka uya utsvagire muno mutauni muno wodi worara wodzokera jesu mari yako chete varimo wakadzara varimo handiti wosiyana newakadzi wevanhu wosiyana newakadzi wana mukoma wakadzi wehama and so forth handiti pane iyi yakaunzwa mudare takuburisa kuti hamuchabhadharani chiitai kuti zvidi zvipere nekuti mese makakanganisirana hapana kwatinosvika nekuti munoramba muri kungodii muri mumatare handiti saka nyaya yenyu yapera chisimukai mudii tsakamire manga mati mati ndomborona kamushamu weshe